Mambo ngwe angaliphekenulira saka ndaita sisi. Mukazi njaka kufimba. Akakuti uya. Akakubereka. Akati ndibatsireyo. Waikabatsira bashi. Kona manishi. Unoita sei? Ndakamubatsire akati ndini ndibatsire ndiza ndamurumira batsire ndibatsire ndukumbire ndibatsire. Iwe kuti ukumbirwe waikosha uri bhuru resinyika here ndawaiuya uchikumbirwa ukachena wakadi kunotsvaga usamwani kana akanga wakachena nokuti uri bhuru rehurumende here rakatunga iyoyo kuti unofanira kuita izvo zvinovakanzivanganawo kana uri nyika dzekunze. Hello Zimbabwe, Makadini. Tauya isuve burning issues herbal health clinic tinobatsira problems epabonde so tine drink redu ratinaro iri rinonzi Power Tools energy drink. Power Tools energy drink inonwiwa nababa kana mama munhu wese anonwa. Inobatsira 1 low sperm count, 2 erectile dysfunction, premature ne long lasting. So kana munhu ukanwa drink rako iri rinonidza 3 hours kuti riite active system mako, then after ipapo unokwanisa zvako kupinda muground wotamba bhora rachona rese musystem mako. Iyo drink rinogara mo 3 to 4 days richishanda ririmo. So tenga Power Tools yako nhasi inoita only $1 chete kadrinki kanonaka aka. Power Tool herbal energy drink for that long-lasting energy. Proudly brought to you by Burning Issues Herbal Healthy Clinic. 24. Ngakufambe 20. Lui mutatu wapongera. Alright. Tiri papo. Iri view. Alright. Mwaponde. Awe ere mkarangana. Asikuuya uri. Asikuuya. Iwe ndiwe wakati hanzi nyaya dzimai wao ati inoda kutonga aripo. Aripo. Auzowa. Saka tinoti kuti Hamsi kufonerana. Handisuzwa kwa. Amuchatauri nesi. Kochicha ipo. Asi maimbotaura kamese muchifanana bota. Shumba auchadidye bota ino. nyaya iripo ndeyekuti vanhu ava mudhara kaise baba ava vaitaura chokwadi vanhu vabatwa nezvinhu izvo zvavarambani information yese vanai baba tiudzei kune girlfriend yedu kuti iri kupinda kuti kwaridza bonde kwamaita kugomo kumasaga uku hamuzotadza chatsvuka taurai kuti mukadzi wenyu girlfriend yenyu iri kupi. Ina nisuzwa kwa. Last time makamisa koti I some message. I some message muno achiti makadiwe dare handisi kukwanisa kuya kudare ndine rimwe dare ku concession nenyaya iyoyi musi wa 26 ndinotenda kana muchinge maninzwawo mambo. That's 25. Saka aatadze kuuya kudare musi wa 25 nomutane dare musi wa 26. Tichirombokurukura mbomirai tirikuyesvika apa pamakazotarisawo dare munhu kudza dare here kana kuti pane kakuyerura kuti pamwe rekuconcession rinenge rinoreba kuvurairi bhozi rakatanga ndiramakopi iye anotimisa ndoda kuti gamu itongo iripo topa next court date ouya kuti taurira kuti rimwe dare changamira Defendant is tell kononzani. apa handoni tichada kumumirira Very episode. kutisa kudataurati nyaya yakasvika kupolisi kuti azomisa dare kunokwaida kuenda kunotora protection order kuconcession. Aiwa ndo zvaakamhanyira kuenda kuconcession. vari kusasa uko zveinformation pamusoro aida kutorera protection order aide kunopinda mumba macho memababa kutora protection order ichi yekuti asakanganise kupinda mumba. Kunotorera murume wake. Alright, iwe atasana nodakutari tuita review inini macontributions edu hatisati tada kuti nyaya iripo tikuonesana sedare ane kuzvidza kwaatiita munhu nekuti payakapinda ndiye akauya uyoyo defendant akati mudzimai uyu ati inofanira kutongwa ndirichi tiripo tikarespecta
asi chihure chamaita baba asi chihure saka patora mukadzi wemunhu chii akati madzikaita zvakutaura uyu murume wekuti atara zvakuti hasi chihure akati ani ndakakumbirwa unokumbirwa kuno mukadzi womunhu here mirai macontribution ei mapeseza chimbomirai akakukumbira mukadzi ndiye akakufimba akakuti uya akakubereka akati ndibatsireiwo unogona maningi unoita sei ndakamuti ndibatsirei akati nini ndibatsirewo ndiza ndamurume ndabatsirewo ndibatsirewo ndikumbirawo ndibatsirewo saka zvinhu zvakadaro ndozviregera zvichiitika here inini zvakaitika manje kuti ndizviite mambo nguva iyo anga atipfekenurira saka ndaita sei saka ndakazomubatsira vakapfekenurira ndobva waita sei ndobva ndarara nawo kangani kamwe chete iwe uri nhungu nhau yako yauri kutaura iyoyo uri kushingira kutaura zvakutaura ndo zvakutaura mambo unoti emeni kuna mani kuna chakamiro taura izvozvo ndikutaura ndozvandakaita mambo handina zvimwe zvandakwangu kutaura ndozvandakaita mama akatikumbira chokwadi ko mukadzi wako akanga aripo wakumba mukadzi wako anga ari kumba wakanomutaurira kuti akukumbira here handina basi sei usingamutaurira nanga ndaziva kuti ndapara muswe saka nhasi unori muchii nhasi unori muchii uri mumhosva saka iwewe uri kudzoka mudare runo nemukadzi iyei iwewe pane zvauda kuti uitirwe neni nechimiro chiripo izvozvo ndezvipi dare riri imurusunza rovo rwei mambo wachitaura muda kutoti mambo zvakutaura hazviite tambozvitaura paipepa akati haana kuya rekainyaya pambwe nemunokanganisa vatongi ndikatonderera kuchitokisi kuchombira kuti kabva tazoka kuchiita koti cho ndakamurova isina zvendamurova iwewe ndiwo wakasunga ndindakatosokondatonderera kuchitokisi ndindakasungwa ndikatonderera kuchitokisi ndikazoka kuchishandiswa kukoti asi ini mubvunzo wangu ndoda kudzokera kune uyo dependent iwewe kuti ukumbirwe waikoshei uri bhuru resinyika here ravaiuya uchikumbirwa ukachena wakadi kunotsvaga usamwani kana kanga wakachena nokuti uri bhuru rehurumende here rakatumwa iwewe kuti unofanira kuita izvozvo nevakadzi vaunganavo kana uri nyika dzekunzi zvakaitika inini amai ava inini ramai ava ndaishanda navo pamwe chete saka amai ava pakushanda navo pamwe chete ndaiwana ndiri padhuze ivo vegani ndivo vaikwanisa kuti vakaunga hapana zvauri kumbotaura munhukadzi waitomuziva kuti mukadzi wemunhu ari pamba pake murume wake ndeuyu chimutora pamba pake vakuda kuhanda nekamunhu wewe kuti hanzi ndakakumbirwa hakuna bhuru renyika rakadaro uri choba here ndobva kunenge kudhibhu inongonzika ona mubeesekwira hakuna shona yakadaro pinda kugaba rako nemhosva zvakanaka pawakakumbirwa naewanga usingazvizive here kuti mukadzi uyu ndewamapondera hungu akakukumbira chokwadi ukava mubetseri wake wanga usingazvizive here kuti mukadzi uyu ndewamapondera ndaiziva nenguva iyo ndakakudikana wakaita basa next court day iriko rini matani 8 ani September mangwana ndiri kudiwa kukoti kukonzesheni nenhau yakaiyakinzo ndiri kudiwa kukoti ndakabva 26 mangwana ndibva tikudiwa kukoti kune nhau yakandimhangarira kukonzesheni ndosaka atikudiwa kukonzesheni mangwana ari kutya nhau iri kukonzesheni sorry ndiregerere ndakamhangarirwa izvozvi ndikanyorera kutokisi kutombera kuti ndikazobva kuchienda kukoti nemukadzi iyoyo ndakapinda musi wa 16 ndikazopinda musi wa 19 musi wa 19 ndikazonzi ndikati nhau yangu ine haina kuya kunoku ndakamhangara pachifi makope kubvunzika ndikubare ndikabvunzwa kaviri ndikati nhau yangu iri kwachifi makope ndokwairi ndakataura ndikati iri kwachifi makope kaviri uyu iri pakonzesheni mukadzi uyo aitonzi mambo aitonzi mukadzi uyo ari kumusasa musasa tizvere kudamba tsoko ndakayachaitoneshenesendinayo number 1 mukadzi wacho yena iye aiyo akatonopotera paakaita nyaya iyi zvakaita mukadzi une chinanga pamusoro nyaya iyi yachoka muno yaitika kumba kwavanhu
mukadzi uyu paakabhatidza hapo zviya zviya akangasira kuenda kumba kwavo akanopotera kumusasa kuye kunobatsirwa izvatanyari dzatanichaura dzese then after that vaenda kunoripota kesi iri kuti murume uyu akandirova avo vakasungwa vakanora maseoza ndikazobva kuchenda zvese nduziva asi izvezvizvi mamiriro aita nhau ndekuti ari kuda kusika protection order kune ava kuti apinde anogara pamba achiita zvaanoda chiri kuitika manje kurwa haana kunosvikotaura kuti nyaya mirai chini nyatsokutsanangura inyaya mamiriro yakaita paakasungisa ava baba ava haana kutaura chini ndakabatwa nechikomba akati ari kuabhuswa nani ndazvinzwa mese zvamataura nhau iwe yanziri kukupinda kukoti 1 mangwana kuconcession unoenda zvako kukoti ikoko wazvinzwa kana waenda kukoti unoti nhau iyi yanzi namambo hapana imirirai wazvinzwa ngavamirire judgment yamambo munhu iyeye ane nyaya dzimwe dzaakapara wazvinzwa nyaya ngaimiri tinoanogona kuimisa pasina tsamba newewo maparticulars yeuyu munawo ane chitupa uyu akatsagirwa musha nevana vake. I do believe kuti dai vakatora madetails evana vake. Mambo pai vari muno here vana nhasi wawe nhasi tai mango vari muno pamusoro yenango ndofunga ndini mwacho nonaaao ndizvokuti murumo ati nonakazvakana gumwisha takabuzangenawa akapotera ikogaomapurazengatikupi ndogogara kuri kuzodzimba uko ndokuzouya mushama pane mudzimai anozikushechimoneswa ndokandiyangakapuwa mapii navamwe maidzimba vakazoenda kugogwe saka ndo vakaita kuti murume uyu azopinda mupi mamaasapinda asiri inini apaona zvokuti vanhu vakazotengwa iye futi pane vana vakauya vanova paiva nemukomana nemusikana kana ndisingakangani vakati isusu ndisu takatsvagira baba vedu pekugara takavatsvagira musha saka nemashoko amunokutaura changamire takuona paine mhosva yakaparwa nemurume nemudzimai akanga akamira kwakamira avo vakamira vachiti ava ndibaba vedu vakabva kumozambique vakavhurundudzira mafambiro avakaita vachiti vakauya 2008 kana ndisina kukangana ndizvozvo saka ivavo ndo vatamboona kuti vanenge vakatodifrauda futi sabhuku because unogara semvire sabhuku asina sisi ndinofunga ndo mazuva ndabva mukutaura saka vakuda masamu kuti vanhu vanouya vasingazikanwi nesabhuku imhosva ndoda kuziva munhu nemunhu ari pamusha zvino iwewe murume auye kuzoita bhuru kubva kumozambiki woya woputsa imba dzevake saka iwewe readers murume uyu ngakupei madetails uyu ane vamwe vake haasi ega uyu ndeuyu pamusoro endechinani vachisosi mudzimai atinotaura nezvake uyu mambotaura naye ndakambosangana neanything chine chekuita naye timbotaurirai dare muchidimbu pamusoro evedare uyu mukadzi uyu watiri kumira nezvake ka ini ndikwandiri hana mbondivanzai akataura kuti zvechokwadi uyu murume uyu ndindaitomunetsa uyu nenyaya yenzara mudzimba umu isiri yesadza nyaya iyi ndinoiziva murume uyu ndinomuziva umu saka ini ndanzwawo kufara pamberi pamambo uyu mukomana achitsanangura kuti azvechokwadi takavata tese asi ndine chikumbiro changu chandinacho pano uyu murume haana kuramba judgment yake anofanira kuti apiwe ini ndikutotsvagawo musungwa wangu mukadzi wake uyu ndikutotsvaga kuti ari papi ndimusungi saka zvamanditaura kuti ari pamusasa unyoro hunondicharondikurira havo ikolo inini
iyi yakati nyika yakapindira kai yakakumbirwa chikwata chetsitsi ibhurudo yenyika kai. Saka ini ndakudzoka kuna baba mazwa here kuti uyo dependent ati mukadzi wenyu akataura kuti ndine nzara muchiri kuziva here last court ndichikubvunzai kuti imimi uyo zvati nyika yakakumbirwa iyo yakapindira mune nyika yakaine hondo imimi bonde maita here na basa maibata here kumukadzi wenyu munozwa ndi akuzokumbira mwana akakwata kumba kunengisa chikafuka. Saka kuti anokwata uko pakamira sei basa maibata ngatidaiso tirege kutambudzana mupfungwa andi mazinzo tirege kutambudzana mupfungwa nematombo ndine matombo nematombo nauyenyu ndaii hapana chamaratadza tsamba ichanyorwa kuti mangwana mukaenda kukoti unonovata kuti nhau iri kwamambo andi mazvinzo daitongwe mazvinzo uyo mukadzi uyo ngaende iwe ero nomutora mukadzi iyoyo auye kudare handitika haana kumanikidzwa kuti aende anoda baba akavaona kuti vakura asi akavada vakadaro handi mazvinzo ya no pari right yo hapana pamakatadza makaroora pamurawo wenyu iwewe mukomana iwe usazozvirova dundundu kuti you are a bull, you are a criminal, uri criminal unokonzeresa dai uyu akaenda unotora demo akakutema nasi uno wainge uri kunzi wakafirei ayari saka iwewe masabu ndichengeterewo murume uyu tichasangana mudare vakakwana apa hapana excuse mese ndenge ndiri kukudai nevana vako vave vanouya nemi masabhuku mune vanhu avo ndiri kukudai pano musi wani court date chigwida 8 September ndofunga enda munogara murunyararo zvino zvaari kundiita iyo kana chipfuura nekumurongo aenda ndimuurayi ndakatika kumuuraya ndiko kusamwiko teerera unzwe iwewe mapondera mapondera iwe unonzi anisita iwe Philip ani Philip Socha unofura nepamba pewe mambo ndinofura itodarika pane roti ndichienda mukati saka chiteerera usinga handisi kubuda kukuona uchitresipasa pamba pewe wandizwa zvataura handisi kuda ndichikuona uchitresipasa pamba pewe handitika unochengetedza runyara imimi kana maona uyu aita chinokanganisa kuraramo hwenyu munomhanga anosvika chitorwa handi mazinzo wandinzowo zvandataura ino hakuna imwe nzira tati hapana imwe nzira here yaunogona kushandisa uchienda kugadheni isingadimure nepamba pevavo saka enda naikoko usaende nekumba kwavavo alright pane nhau iwewe mirai since yapinda mudare iwewe mapondero waona mukadzi uyu zvaari neunhu hwako iwewe muridzi wanga uchifunga kuti mambo wakuitira ina handichamuda mukadzi uyu ndakatiudza dumbu wangu kumusha kwekubvungo ina handichamuda ane vana vangani
ane vana 4 tiri vapenyu 1 akafa Vakaroora 1 akaroora 2 varunda zvikoro mukadzi wachamenzani ndakamuroora 1994 musha kwake ndiko kurungwe doro magunji. All right, fine. Rosemary Rangwana. 2. Iwe wati mukadzi wachamenzani nechikonzero cheupombwe icho zvinomakumana panhasi makati makamhomba takafoka 5 kushingoitana vanhu zvine basa reko chingofundira iwe ndakanyasira zvione ndichingonzwa akabu ndakazvibata ndichizviona negasi. All right, fine. Iwewe mukati menhau iyi une chimwe chekutaura futi. Ndina chekutaura. Saka iwewe you are guilty already. Andiwazini utori nemhosva yako yeupombe yekuvhiringidza upenyu, kuparadza imba yamakondera Ruwindi. Order vari mashure. Yari Mutanda. Baba abadilika hawa uchaja si ini nhangu hachakwanisa kugara naye. Inini muri nyika yekunze handinoziva kuti nyika dzinopinda dzikabatsira hondo dzinozongowanawo zadzinozobhadharwawo nazvo. Saka vavanzanza sezvo makabatsirawo hondo yanga iri kunetsa, inimi taako kubhadhara ivo nemubayiro wemudzimai mukaranga. Sezvo taona kuti simba kwamuri rinenge rakatati wandei kuratiberere muti kudii. Izvo zvansiri zvokuti tikutotora mudzimai asi zvazviri kubatsirana chete pa. Tererai. Nhau iyi yangomirira pasi sentence chete nokuti mukadzi uyu anofanira kunge ari. Andimazini toda kumuona ndonzwawo dama rake. Ndizvo ka? achangamire kaindi inenge ichiridza misho. All right. Mutemo manje. Wakaida kutaura Aterei tinogona kuramba tichitendera zvedu panzvimbo 1. Decision yapiwa namambo hatizoirespektai, vozopa mutongo wavo zvakaenzanirana. Ava vakatadzirwa vakatorwa mukadzi, uya haana kuramba abvuma akatora mukadzi, asi mukadzi wacho ndiye anenge anoda kuita zvake chidambudziko. Saka regai tipe nguva. Mupurisa anzi next date of court musi wa8 September ange aona kuti mukadzi uyu Rosemary Rangwana ange ari pano. Saka zvareva zvadudzira kuti mupurisa akasunga nawe atoo mushishi yezvinoro kunotsvaga kuna Rosemary Rangwana auye naye papi pano. Kana achinge akundika, isusu takuchikumbira kuna mambo kuti hatirambe tichienderera mberi. Ipai mutongo kuno munhu ane zita riri paSamoni. Zvinhu zvo zvotifambira pamberi. Nauye kuti vamakondera vari kuti mukadzi havachada, isusu hatisati takufamba nenhauyo nokuti havasati vakwirira mukadzi pamusana pouyanga hwaakaita kwavari, asi vakakwirira uzvu
akaita uyaga kumukadzi wavo. Saka mutongo watinopa ndewamapondera nasocha. Hatigone kupa mutongo pana mapondera na Rosemary Rangwari wawasina kukwirira. Saka sumukai topinza vanhu.